rinodari togara takataura kuti mboro inopedza pfuma. Iyo tikati describe mboro yako unoidescribe. Takuti adescribe kuti nhengo yako yakamira sei. Ndinotenda. Then tikaona nhengo yako zvirizvo dare rinoita sei. Handizipa muri mama. Aiwa iwo titaurire nekuti haangafemberi describe kuti nhengo yake yakaita sei. Yakachecheudzwa here? Yakachecheudzwa. Ihombe here? Iyo Ndi upindeni yemurume wako naye muine. Hombe ndeipi yemurume wako naye uyu? Ndiye apa. Chikomba ndiye wako ndiye hombe. Hanzi yakachecheudzwa. Dzimba taenda nemunhu yake yakakura. Membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko. Muni Lawrence ndiwe sasa Trimo ndiwe takamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu. Ndoda kuripa nemombe 4 uya nembowo dzenyu chitupa nemaredare. Izvi zvaitwa kutaura izvozvo ndi Lawrence Muni achara kuna Trimo tsatsa. ari kupere mukadzi wako ngawe chiswedera uko Ngagara pakati penyimbo va. Titaure Lawrence kuti wakazvibata sei uye ukama hwavo hwekurara wese hwanga hwakamira sei. Ndakashandisa foni ndandakaika foni ndiye ndikadai kushandisa kusvika ndabata vanhu communication ese avaitaura wese pafoni ndakandidai zvaibuda pafoni yangu kusvika ndazosipota vanhu pavanga vakasiya motorbag yavo kusvika ndazosipota kusvika panzvimbo pavanga vanga vari mabatira ndakaita watosvika vari kurarana here? ndakatosvika dzadza ari pamusoro kwemukadzi wangu. Anonzi mukadzi wako? Anonzi Purity kandawasvika. Saka haikwaupedzera Darika unoziva ukaratidza kuti wakakanganisa dare rinokunzwira tsitsi rinowega but ukatambisa nguva yedare ndapa makatoba mawanikidzo. Hani ndizvo iyo Purity? Ndizvozvo. Mama nenguva yakadii muchirarana? Kakati wanda ndichatoziva. Maererano nekondomu? Alright. Izvo zviri kutaurwa unoti Shakumbura kutsanangura zvakati zvekwe kuti muende kunzwisisa. Usatitenderedze nyaya kana uchizveka makawanikidzwa makarara. Kwete hatina kuwanikidzwa ipapo ndopana ndichakuroredza nangu kuti ndizvikwanisa kunzwisisika. But mukadzi ari kuti makatowanikidzwa makarara ende ipapo ndinoramba changamira. Mukadzi kuti kakumuziya pandakaita kubasa kwangu andoshandira. Ndikamubvunza ndikati une murume here? Akati mna ndina murume ndaive naye asi takaparadzana nokuda kwezvikonzero. Akanditaurira zvikonzero zvacho pabasa pangu. Ndobva ndipa phone number dzake ndobva ndampa phone number dzangu. Asi ini ndakanga ndine kakura pandika kuti ndogona kuenda nyepera. Baba ava nomwe mukomana mutsvuku ndifura ari muno waiuya wachishanda kumba kwangu. Ndakaenda kumukomana mutsvuku ari kushora anonzi Machingaudza. Ndikati ndoda munhu yako unoshanda kupi kumba kwangu zvandi ndine umwe wangu anova ndiwo baba ava vanogara panext door apa. Amai ava vakanga vatsanangura ndo pamba pavanoita sei pavanogara. Baba ava ndakazvishamisa zvichinzi baba ava ndo pavanogara papi pamba apa. Ndikati baba vangagari apa here vasina mukadzi zera ravo iri. Ndakaramba ndichitatsvagira ndichizvibvunza. Ndakazosvika pakuabvunza avo vanondipupurira ndikati nhai baba mune mukadzi here? Zvikanzi hongu ini ndine mukadzi nevana vaviri matwins. Ndakabvunza zvine uchenjeri kuti ivo vanokuziva kuti ndikuzvibvunzira. Ndaida kuedza kutsvaga kuti zvandataurwa neava kuti ini handina murume ichokwadi here. Yeti pandaenda ndinotsvaga baba kuti vayoshanda kuti ndine umwe wangu panext. Saka kuzobuda kwavo kufamba ava ndopanda pane bhisho kuti vangangogara vasina mukadzi. Ndobva ndabva ipapo. Number 2. Ndakawa nekudududza inini kuti ndinenge ndakanyeperwa. Ndakabva ndaisa mabhureki.
mukadzi uyu ndo pakatanga kundifonera. Ndasanda nechokwadi chekuti mukadzi wake here ane murume here kana kuti kwete. Ndo pakatanga kundifonera inini. Ndinoda kuti uye kuno, ndinoda kuti uye kuno, ndinoda kuti uye kuno. Izuva rekutanga ndikaramba. Ndo kufona futi zuva rechipiri. Ndati uya kuno, ndati uya kuno, ndati uya kuno. Audio yakaburitswa daresera iwe parakaenzwa. Achindifonera achindidaidza kuti uya. Ndikati inini ndiri kutaura. Kwaiteizwa ndiri nawe ndoda kutaura. Ndikati ora ndichasvika kuma 5 minutes kuzvo ndiri kutaura. Chongera padhuze nepadhuze. Zveshuwa ndakaenda. Ndasvika paTemaru. Nzira yedu kwenda kumba iri padhuze nepamba pawo. Mota bike yangu inini yakangoitwa yakuuya. Ndiri munzira kwenda kumba noti padhuze nepadhuze. Ndobva yapinda futi foni. Saka washinga iri kupfuura ndati uya ndikati ora ndakusiya mota bike pato. Panapa ndakudimbura netsoka. Tosangana kupi? Uyu ndiye akabvunza mubvunzo uyo. Ndikati wanga tosangana vazvanzi chiya pamusoro pedzimba dzekwanhingi. Unosvika ndinge ndatumira ndavepo. Zveshuwa ndakafamba ndikadini. Ndikasvika mukadzi yanga atumira atovepo. Ndichisvika handizivi kuti inonditenderwa kuti ndite action yezvakaitwa nemukadzi. Ndokumbira action. Akandibata ruoko urwu rwekuruboshwe. Ndobva tangafamba neni achida iso. Zvakakona pakanyanya kuita pachena parodi tinoonekwa neine vanhu pakanyanya kuenda light. Handei papi apa nditaure nhau yangu nokuti tinodini tinoonekwa nevanhu. Tichifamba kudaro takaiswa pane tumwe tumamiti tupadhuze. Ndakamubvunza mubvunzo uyu kuti iwe uri kundiendesa kupi? Asongo watsvaga kare rekuti zvamuno yakauya kuda kundiendesa panzvimbo iyi. Ndakamubvunza mubvunzo iwoyo. Changamiri muzomubvunze mubvunzo kuti anobvuma here kana kuti kwete. Ndangatoni kuti kwandiri kuendeswa kupi? Nguva imwe chete iyoyo ndakamubvunza ndikati right ndauya. Chitaura nyaya yako ndauya. Haana chakataura. Taura nyaya yako ndauya. Haana chakataura. Mubvunzo wake huna kundibvunza akati wandigirei. Ndikati handina chandinacho. Ndichipedza kutaura mashoko iwayo. Murume uyu ndo pakabva kubva mumuti akabata tambo. Tiri muzasi memuti iwoyo. Ndobva ndatosunga maoko ndatama zvanzi ndakubata. Nguva imwe chete iyoyo motorbike ndakanga ndasiya yanga yateswa cheni dzigejo yatisiwa nekey. Nguva imwe chete iyoyo handina kuzviramba ipapo pakunzi ndakubata nekuti akandibata zveshuwa ndakamira nemukadzi wake ndichitaura nemukadzi. Nyaya ndobva yaendeswa muvillage. Vanodaidzwa vanhu panoitika nyaya. Zvikanzi hongu here tsatsa wakamira nemunhu. Ndikati zveshuwa ndakamira nemunhu asi munhu abva pai abva mumuti. Zvekubva mumuti pane zeta rapia iwepo kwedu kune Bota. Akabvunza zvemibvunzo iyo zvakare. Akawa nechokwadi ambonga ari pano zvake. Ndobva ndabva ipapo. Makuseni acho ini ndakabva ndaenda kuna Sabhuku. Kana sabhuku ndiri mbavha yemuvhiriji sekubatwa kwandakaitwa seshoko randakaudzwa kunzi kuri mbavha. Ndauya ndauya ndizotsanangura zvakadini zvakaitika. Sabhuku ndakavataurira. Sabhuku ndobva ngatisingei ngatiende kunani? Ngatiende kuna Ishe. Ndobva tasinga zvakare naSabhuku ndandotaura nayo yangu futi kunani? Sabhuku musana wari muno. Ndobva tasimuka zvakare kuenda kuna Ishe. Ishe dzimoto wari muno zvakare ava vari apa. Ndobva taenda ikoko ndini nyakunotaura futi nawo iyoyo. Iyo wakanga wati ngatitaurirane musaendesa nyaya iyi kuna Sabhuku kana kuna Ishe. Ndokutsanga kwacho ngatipedzerane kuno. Uyu mukomana akamboti ndiri kuda mombe naye. Tipa kutaurira ndikuti saka uri kuti chii ndikakunzwa nepfungwa dzake kuti right. Achitotaura achitose vanhu ndara watita minyama moto kuita tosungawo. Ndara vanozokuregera zvidaro. Kana chimbilambira kundirambira. Ndiri kutoda mombe naye. Zvakanaka mombe dzapa nditadzi kuita sei? Handitadzi kukupa. Ndaimupindura kuti aregere kundipinza patsaona. Asi nzori nyaya yangu ndokwada kuendesa kubiri. Ndo zvakaitika changanei. Saka nhasi nyaya yangu iri mumaoko aSabhuku. Iri mumaoko aIshe wakaedza kuigadzirisa wachazotsanangurawo zvikamu zvako. Ndatenda zvangu changanei. Asi iwewo tarisa unzwe muchinda. Uyu ari kutaura kuti arara newe kwenguva yakareba uye zvisingachaverengeki. Wapabatwa ipo? Atsanangura sekudaro. Tsanangura Ishe wangu ipapo inhema handisangana naye. Saka anopenga here? Ishe wangu ipapo indati handina kusangana naye ndochokwadi mambo. Ishe ndedzimoto. Mambo ipapo ari kundinyebera nakurara naye. Achigokurinyebera nei? Ngei chikonzero chaari kukurebera nyebera? Mambo inini vanhu vari kundinetsa ndepekuti si akanondidhonzera akanondisa pasi pemuti pamuno murume wangu kedu panga ari mumuti aine tambo.
iwe right yes tinotaura kuti ngaadescribe nhengo yako iyo. Makasununguka mama. asi iwewe waiziva here kuti uyu mukadzi uyu? Kwete, ndakamubvunza uyu akati inini handina murume but akasiyana nekuda kwezvikonzero, akatondipa chikonzero chacho chekuti murume wangu ini akaita girlfriend amene anzi mene kunze kundotsara ini ndiri free. Chinova chekuti ndakaramba ndine doubt yekuti anondogona kuti kunyeperwa. Ndakasvika pakuzonomubvunza uyo ari kumba kwangu kati iwewe une mukadzi here? Ngei wakakonekta vanhu vairi wausingazivi? Kukonekta vanhu vaviri vapi? Uyu wati wanga usingamuzivi. Kuti ndizive uyu mukomana uyu muchikwari kuseni. But wakazoziva sei kuti mukadzi wake uyu? Alright, ndapanzwisisa. Ndakapfuura neroad. Ndakatakura matomatoes angu nerori. Ndakaona paine vakadzi vaviri. Mumwe mugiant neuyu. Saka ini handina kuziva kuti mukadzi wake apa ndeupi. Uye ane mukadzi here kana kuti kwete zvababawo zvabuda pamba apa. Ndotsvagiridzo yandaita kuna baba. Iwe tikati describe mboro yako unoidescribe. Uyu arikutotaura akasununguka ari mama. Akasununguka. Saka angadescribe chiro chaasingazivi here kana newo? Mambo. Ngati ndati angadescribe chiro chaasingazivi here. Nekuti toda kuti tiende uchaenda wobuda odescribe wobuda ondoona kuti ndizvo here kana kuti sandizvo. Mambo ndo pamunozobuda nechokwadi ipapo. Kana chokwadi saka odescribe. Akasununguka. Akasununguka mambo. Ora tichauya ipapo. Tsatsa tichitanga nyaya yemamba utaura kuti taura zvinhu zviri pachena. Taura zvinhu zvakaitika usatatamutse dare unozopa dare futi hasha. Kana nemutongo wako no hauna tsitsi. Nenyaya kuti utipoteredza kuti nyaya iri pachena. Chitaura. Nekuti iwewe kutoenda pasi nepemuti zvauri kutotaura kuti wakaenda pasi pemuti nemukadzi wemunhu wakanga wakuziva nekuti wakanga waita maresearch ekuziva kuti uyu mukadzi wake wozoenda naye pasi pemuti iwewe uchiziva kuti mukadzi wemunhu. Ipapo chokwadi chakanga uyu haana kunditsananga zvokuti mukadzi wangu akadai. Aiwa but unenge watotaura kuti aiwa unozviziva kuti ndakazenge waita maresearch ukaona kuti aiwa mukadzi wake. Kutsanangura kwaakaita uyu akati mukadzi ndinaye nevana vaviri. Ndokutsanangura kwakadini kwaakaita pamusha pangu paina vakadzi vaviri. Saka ina handina kuziva kuti saka iwewe woti wakaita research yako kuti ndakanga ndichiona kuti anenge ane murume. Andito research yauri kutaura kuti wakaita. Saka it means kuti waita research ka unenge waura kuona kuti murume wacho ndo. Saka murume wako ana ndo. Pakubuda kwakaita baba ava. Aiwa tirupindura mibvunzo yatiri kukubvunza iwe. Mibvunzo uri straight. Iwe wati wakaita doubt. Pandakazoziva kuti murume wacho ndeuyu ndepandakazobata. Ndopandakazoziva kuti murume wacho. Saka ungangofembere Zvishwa kubatwa ndakabatwa nemukadzi unasati nazvatanga tichita takamira. Taakuti adescribe kuti nhengo yako yakamira sei. Then tikaona nhengo yako zvirizvo dare rinoita sei? Handizivi kwamuri mama. Aiwa kati iwe titaurire nekuti haangafemberi. Iye haasi kutomboita kairi katatu anotaura kuti ndinoiziva. Ende takarara newe kakawanda. Apa iwe uri kuda kuti takangomira chete. Zvichireva kuti hauna kana pawakamborara naye. Handiti? Sematauriro uri kuita. But anogozoziva sei nhengo yako iye asina kumborara newe pasina pawakambofugura bhurugwa rako bvisa bhurugwa rako. Ndopandatsanangura mambo kuti akasununguka kutsanangura imozoona umbo kuti chokwadi here kana kuti kwete. Ndozvatoti taona chiri chokwadi zvinorevei nekuti toda kuti tiite mhiko ka. Munondipa ini mutongo wamunoda mambo. Handiti? Toda chokwadi kuti achidescribe kuti nhengo yake yakaita sei. Yakachecheudzwa here? Yakachecheudzwa. Ihombe here? Ndeuti hombe ndeni yemurume wako nemuino. Hombe ndeipi yemurume wako neuyo? Ndiye apa. Nechikomba ndeye wako ndeyo hombe. Hanzi yakachecheudzwa.
Right, mkwasha. Enda naye. Mperekedzewo. Changamire. Ndawaende futi wandiona kuti dzakasiyana zve. Uya mukadzi akazotizviwa ine kamhoko pamusoro. Muchikuzowa takamboendesa kuti achinyepa akawazoti adzova kwati ngandirumbotry. makondo mawaishandisa ipapo atatobvisa patakamubata yatotinako asatatobvisa Chipire tinzongwa. Dzibaba. Taenda nemunhu. Yake yakakura. One. Haina kuchecheuta. Asi nzunyu inogara yakavhurika. Yakavhurika kare. Saka ndo inonzi nzunyu manje. Ndo yake. Haina kubviswa chiro nini chake. Saka si zvakangofanana ngoti inogara yakavhurika. Yakatocheudzwa mukubarwa. Mambo. Yangozvigadzira gari yasvika pana. Mambo ndokumbira umwe kuenda nawo futi zvakare. Mambo ndokumbira umwe kuenda nawo. Utamba nedare. Mambo sezvaari kutaura ari kutoti aiwa hai yakanaka itai kuti ite tikati isusu hatiiti izvozvo. Saka akutsvaga wamwe waanondotaurira zvekuita. Saka zvamutaura kuti imhosva yawakaparira kare. Saka yawakapara haidzokiba. Auda kutsvaga kuti no pano hapatengeki. Right, takubata nemhosva. Wakarara nemukadzi wemunhu. Uyo haana mibvunzo yake ende anga ari kupindura ipapo noti zvekumbofunga kana kuti zvekuti aite sei. Ende ari kuda kuti akarara newe kakawanda. Ende imhosva waiziva kuti mukadzi wemunhu. Naizvozvo tinoti dare ipai mutongo, ipai judgment. Anofanira kubhadhara chii? Kaachangamira nekutenderedza dare achiita sei achiramba nzunyu yakeyo. Ndabvise nato mombe kana tuwo pakuneyo akanyengera mukadzi waneyo uya kudare kupiningura makumbo evanhu mumasango umwe wenyika. Mambo tinowirirana nevabva kutaura kutoti mbiri dzinoenda mutemo yaifanira kunge iri imwe chete asi nokuda kwokutenderedza zoita mbiri. Yechitatu yedare yekutoti mhosva yake yakapara akutanga kuda kutaura kuda kutenga madzishe. Akuda kubraiba mamazviisa ipapo kuti anga akuda kubraiba madzishe kuti ndiregererei ndokupai mari mundotaure zvisirizvo. Saka patori nebribery. Anobvisa 1 kudare obhadhara mombe 2 dzaanobvisa kune murume wemunhu. Right, unozvibvisa rini? Shendo kukumbirawo handizivi pamusho pamwedzi miviri ndambotsvaga kuti 2 months to pay. Kana asina kubhadhara mushure memwedzi 2 munouya then toenda kutora zvinhu kumba kwake, mombe idzodzo kumba kwake. Pamusoro mambo ndapindura kuti mwedzi 2 ndazwa sina mapamupatsa kuti $70.
aiwa mombe une mhosva kaiwe usafunge kuti waida kudistra mhuri yewanu wanokuseenzera for that matter. Uzive kuti une mhosva wodaidza murume uchimusenzerwa uko pari kusenza uko uchienda uchindosvira mukadzi wake ende hauna kumusvira kahwani. Saka iwe takupa 2 months to pay. Uziva kuti mhosva kana asina kubhadhara pa 2 months uyai so that dare riende kundotora. Hapana default kune kwangouya dare roenda kundotora kumba kwake. Ende dare kana rakuenda unogara kupi? Right, Dombo Rombizi kunoda mari yekundotora kana asina kubhadhara 280. Okay. Right. Saka woziva kuti imhosva yakapara haisi nhambetambe. Rinodari tinogara takataura kuti mboro inopedza pfuma. Zvatendereka kuti mboro inopedza pfuma yako munhu. Saka ona kuti wandobhadhara. Usakabhadhara pane extra charges dzewakomana wechiketo. 2 months to pay. Chisingaimwenda.